Ndasiririswa stereki nemwana wavageza. Oh God, ndasiririswa zvisingaiti. You see, you can't be a man anomuka achingotuka vanhu. Watuka chimama, watuka barista, watuka uyo, watuka uyo. You can't be. See, Zimbabwe will never be a monarchy ever again. Zimbabwe will never be a dynasty. Zimbabwe will never be a chinhu chedu again. Vene ndisu vene. No, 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 no. This is what we are fighting against. This is what we don't want. Kupersonalize chinhu. Geza revolution is not your family business. Ndosaka taitoramba kuti ishedzwe nezita. Nekuda kwezvinhu zvakaita saizvozvizvi kuti vana maakuya makutuka macitizens. Makuona like you are more Zimbabwean kupinda vanhu. You are more entitled. Zvacho zvatiri kurwisa vana vaED. But guess what? Hatina kumbovhera takanzwa vana vamudhala wetu Muqabuko Nyongolo Nkomo vachituka maZimbabweans. Kana kutuka Mashona. Nezvese zvakaitika zveguku raundi zviya tinambovanzwa vana vacho. Tinambonzwa vana vaMuzenda vachituka vanhu, vana vaKenan Banana. Hatina kumbovanzwa kana nyangwe vana vaMai Joyce Mujuru vachituka vanhu. Kana nyange vana vaMohad, even vana vaED vaya. Vatinoti zvigananda, hatina kumbovanzwa vachituka vanhu. Asi mwana wavageza unomisa diti kutuka vanhukadzi, kutuka macitizens. Uchifremera vanhu nema. It must stop. We will never ever allow a dynasty in Zimbabwe. Kana zviri izvo zvamakataimira, it won't happen. It will never happen. I will see to it kuti it won't. And be guided. Zimbabwe haisi yababa wako iwe. Kulian TV. Atibatike zvechobu. So if a leader fails to address the problem, he becomes the problem. Mukunzwa? Vageza must address the problems. Anti murukuti mukabvisa vana ED murukuda kuya. You need to show us your leadership skills. And there is a leadership vacuum. Vanhu vari kuchemaka. You can't come up here mchingotiudza kuti vazodai. Show us the direction. Show us your visionary skills. How are you going to correct this and that? Ezvino marare vanhu vari kuchema mvura isiri kutreatwa kani. Mvura iri kunwiwa nevanhu haina kutreatwa, ine tsvina. Those are the things you should be talking about, don't you think? How you need to address it. How long it will take for that problem to be addressed. Long term. Timelines. Zvinotorera nguva yakadai so. Zvinoda kuitwa so. Those are the discussions that you should be talking about. Giving people hope, not fighting the people of Zimbabwe. Masuwa ari kutenderera. Chii choda kugadziriswa? Infrastructure yoda kuitwa kutangwa panyuwani here. Marikisheni akanga ari meant kakuaccommodate vanhu vashoma. Vanhu vakawanda manje. Overload. Plus suwa inorana nicely kana pane running water. Hakuna running water. Zvostika kunamira kuita maningi masimende zvinhu zviya. Those are the things you should be talking about. The things that the people are facing. Ma challenges. Mbavha na mafume ukanzuruko. Vanhu vari kutambisana ma 37,000 US dollars, vanhu vachitambira ma 200, ma 150. Can you not see kuti pane problem ipapo? Something that you can tell us kuti this is how we are going to address it. Tell us, talk about kupfumi huri kubiwa huri kuenda kunze kwenyika. How you plan to trace the money. To trace the money and bring it back home. How? When? Don't tell us things that are on the, on the public domain already. So zvokuti tikasearcha pa internet zviripo kudhara. Zvimwe zvacho takatozviverenga last year. You come, you tell us. No, we don't want to do that. Vakadzi makona kwaMutare uko. KwaMutare vakadzi vachirwisana nekanzuru. Mavenda vachida kubviswa. Those people need to be addressed. That is ratidzai simba renyu. Vana vakasungwa ava. Talk to people, talk to humans. Engage them. Vana vabuda. Blessed Mklanga abude. Those are the things that we want to say, baba vaya vane contact zvichokwadi kumasoja. Nekumusoro uko nokuti vana vese vabuditswa.
adhara abuda ndozvinozotoda kunzwa isu noti zvekuswera muchiti vana chimhama vazaabhutakita nyoka yemabhunu. You see, the problem when you personalize things is that you talk about issues dzanyoka yemabhunu, wazosungwa, pari kudiwa mari yaloya, mukadzi wake azvara mwana, pakudiwa mari yemadhaipa. It's all about the individuals. Chete ichi. Isusu ana nyoka mabhunu, isusu ana ani vazivane vane munotaura namazita. No man. Makaona mukadzi wemarare umu achikwira pamusoro pemota yekanzuru kuita sachadonha achatsikwa achiteverera stoku yake yanga yatorwa nekanzuru kuti this is all I have. This is all I have. I'm working to make ends meet ndifidhewo vana vangu. If you take it away, ndoenda kumba ndinei. The cry of a desperate woman. And then imimi munoya pano mchitudzo nyoka yamabhunu this. You are not addressing the needs of the people. You are addressing your own needs. You become selfish like that because you talk about yourself all the time. It's all about you, not about the people of Zimbabwe. Vanhu vane matakshop vari kukomblena tiri kutorwa zvinhu. Matakshop ari kutorwa maspika chaiwo. Vari kunzi nokuti hamuna risiti zvinhu zviri kutengeswa. Vane mari vacho ndo vari kutenga. Vana veZimbabwe vari kutambudzika. Madzimai okumarondera aichema achipenga kuchema uko kuti nhai vedu we toita sei kweye zvino situation yasvika pakuti hatichabvumidzwa mutauni. Malaisensi edu ekutengesa aya takatobhadhara, takabhadhara kukanzuru but hatiri kutandaniswa. Everyone is almost an entrepreneur. 80%, 90% unemployed people. You are telling vanhu kuti ndai munogara kumba. Indai munogara kumba and you tell yourselves the day vani of stay away. Are you guys serious? Bulawayo yakaita a nice stay away. No, a nice march. They are organized like that. You see my toilets ekunana gweruko. The condition. You can actually work with people on the ground fixing some of those things. Instead yokutora mari dzodonetwa nevanhu muchidya. Fixing here and there and showing people kuti this is what the Geza revolution is doing. But chenyu chete you take and you take and you take. Mobva mawana simba rekutuka vanhu. 1 hour muchituka vanhu. Vanhu vamunoda futi zvesupport yavo. You can never run a revolution muchingova moga. You need vanhu vamusingatoiti get along with. For those checks and balances, it says so. Tichokudza kuti apa muri kutokonewa apa. You don't like yes people chete. Those yes Geza chete, those are the most dangerous people. Because they will never disagree with you. Saka ndo vanhu vamunoda ivo. Vese vanongoita agree with you. No man. Paboda pane disaster, pane chaos isingamboiti. Vanhu vari kuita kubirwa zvinhu. Inini Zimbabwe kai handizivi kuti ichaitwa sei. You can't find this opportunity. Mongouya muchingoita zvima press conference. Muchitadza kutotanga kuadresa zvinhu zviri kufeswa nevanhu. But you are busy convincing people kuti vengai uyu, vengai uyu, vengai uyu, vengai uyu. Why would you do that? You need everyone on board. You don't need to exhibit your toxicity to the whole of Zimbabwe. You don't need to exhibit your weaknesses kune the whole of Zimbabwe. We don't even need to know you kuti uri mwana waGeza. We don't even need to hear you. You are not more important than vamwe vesa. Even if you can come and talk every day about me, Isiso will tell you. Madzimai vane ma-issues ekuti pamwe mukateerera soka. Munoto surprise kuti why vanhu vasiri kupenga. How many women are dying giving birth? Muzvipatara medu musina mushonga vanhu varorara pasi. You are not talking about that, but you're just busy talking about useless things. Zvigananga zvacho zvichingotenderera zvichingoba. Zvichingoita zvazvinoita. What you are talking about is not stopping them. Ndege dziri kuinda kuDubai uko mapostori ari kuinda nemaminerals uko.
And you come, you say, okay, Mirai, we are doing this, send us money. You are just useless. Why should people rally behind you? Citizens are so desperate for change, and you take advantage of that. And you say, kuti vana chimamai mimi nyararai, makatengwa nana Idi Mnangagwa to do what? Kutengwa to do what? Yeah, fair and fine, we get it. You are ZANU PF. And unhu hweZANU PF tinouziva. You are muchinji. That is why I always tell you kuti even kumatebeleland, Gukura Undi, the only thing you said was it was a moment of madness. That's all that you said. Makamboita pamusha panouraiwa vanhu 11 nguva imwe chete, zuva rimwe chete, the same hour. 11 people from one homestead, then you move to the other. And all you say is it was a moment of madness. Vana vakauraiwa. Monthlante commission isati yatombopedzwa nanhasi hakuna kana musoja akasungwa kana one to this day. Those are the issues that you should be pursuing to make sure avana vaka kubva zviya vanhu vakatozobatwa masoja akauraya vanhu vatosungwa. But iye zvino masiyana chi nesu ordinary citizens, masiyana chi? You're not doing anything for us except telling us what we know already. Ndosaka ndiri kuti we need action from you guys. Ndimi varume muri kuti vakadzi nyararai. Itai action mutinzwe kana tikataura miromo yedu futi. And then if we don't talk, how are you going to know? Kuti chi chinotirwadza. Kudhara kwaya nemutemo yaidzvinyira yaita kuti kana mukadzi akaita nhingi kosi yechidhumeni akapedza kosi yacho certificate yaipiwa nemuzita remurume. We don't want that here zvinezvi muna 20th century. We don't want that. We are in 2025. Women must speak out. Women's voices must be very loud. Ukapinda munana Mpare Musika, ukapinda munana Mpedzana mokwikwi, vakadzi chete vazhinji, majority vakadzi vari kutengesa mweya. Vari kuunganidza mari dziri kuenda kureserve bank dzichisekuleta munyika. I'm sick and tired of this politics inini.